Kaziwa zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Pachirongwa patiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopindurwawo zvakare neBhaibheri. Saka makasununguka mese kutumira mibvunzo yenyu. Vari kuona paFacebook munogona kungoposta mibvunzo wenyu pacomment section. Vari kuteerera kumaWhatsApp groups munogona kutumira panhamba dzinoti 0772918335. Mwari achitipa nguva tinobatsirana. Tira kuwerenga mibvunzo watira kupindura nhasi. Uri kuti iyo konai pastor, munhu wese anofanira kunamata nendimi here? Munhu wese anofanira kunamata nendimi here? Chekutanga chatoda kuti titaure pamusoro pemibvunzo uyu ndechekuti tinoda kuti tinzwise kuti chipo chekutaura nendimi chakapuhwirwei kusangano. Nemhaka yeMwari akapa vanhu vake chipo chekutaura nendimi. Tikagona kungoziva chikonzero hazvichatinetsi kupindura mibvunzo kuti saka munhu wese anofanira kutaura here nendimi. Ndira kutanga kuna Mark chapter 16 verse 15, 16, 17 and 18. And Jesus said to them, "Go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. And these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover." Now, we need to appreciate the context within which Christ is saying is zvichaitika. The context is when you go to preach the gospel to all nations, to all people, to all tribes. That's the context. Vanenge vaenda ndo vari kunzi zvinhu izvi zvichavatevera. These signs will follow, will accompany those who believe. Okay? Ndokusaka pari kunzi even wakamwa poison haivaurayi. Jesu Kristu akanga asiri kuti wakagara umba kwako ukamwa poison haufi, unofa. But aiti kana mabuda kunoparidza, pane zvinhu zvichaitika kwamuri kana mateerera the instruction to go and preach. Munenge muine protection yedenga. Munenge muchiperekedzwa nezvinhu izvi. Masigns aya hanzi number 1, munenge muine simba rekudzinga mweya yakaipa. Within the context yekuti maenda kunoparidza. Number 2, muchataura nedzimwe ndimi. Why pari kunzi muchataura nedzimwe ndimi? Because the instruction is go and preach the gospel to every creature on this earth. And vanhu vari kutumwa, these are 12 disciples, all of them Galileans speaking one language. But vakunzi endai to the whole world. And the question is, how can we go to other nations to preach when we can't speak their language? That's why ari kunzi kana maenda, this sign will follow you. You will be able to speak in another tongue. Saka the main reason why God had to enable his people to speak in other tongues was because he wanted his gospel message to be preached to all nations and tribes and tongues and people. Ndochikonzero chikurusa. Acts chapter 1 verse 8 inototi iyo ichitsigira pfungwa iyoyo inoti, "But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem," the same language yavo, "Judea vaitaura, Samaria zvazvasangana, to the end of the world." Until you get to the end of the world, ikoko wakunosangana nevanhu vasingatauri ndimi yavo. Saka tinozviita sei naye Mwari? This sign will follow you. You will be able to speak in those tongues. That sign. Acts chapter 2 verse 1 to 8, the first experience of the disciples after the Holy Spirit had come. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. They began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. And they were dwelling in Jerusalem, Jews, devout men from every nation under heaven. And when this sound occurred, the multitude came together and were confused, because everyone heard them speak in his own language. They began to speak in other tongues as the Holy Spirit gave them utterance. All the people who had come from all over the world were confused because they heard them, each one speaking in their own language. What were they speaking? Verse 12, "So they were all amazed and perplexed, saying to one another, 'Whatever could this mean?' Verse 7, "And they were all amazed and marveled, saying to one another, 'Look, are not all these who speak Galileans? How is it that we hear each one in our language in which we are born?'"
So the reason why the disciples, the 12 apostles, had to be enabled to speak in other tongues was because panga pauya vanhu vedzimwe nyika dzaibva kumarudzi akasiyana-siyana vaitaura ndimi dzakasiyana-siyana. Saka madisciples akagoneswa nemweya mutsvene. The Holy Spirit gave them utterance kuti vagone kutaura in other languages dzavaisataura ivo. Saka hachizi chokwadi kuti munhu wese anofanira kunamata nendimi. Because the purpose yendimi is to spread the gospel message. That is the purpose. Ndirakuya panyaya yakunamata pana 1 Corinthians chapter 14. Ndirakuerenga verse ya 13 na 15. Muchinzwe Paul manje achitaura because ndoine wanzokotwa nevanhu. 1 Corinthians 14 verse 18. Therefore let him who speak in a tongue pray that he may interpret. For if I pray in a tongue, my spirit prays, but my understanding is fruitful. What is the conclusion then? What shall I do then? I will pray with the spirit, and I will also pray with understanding. I will sing with the spirit, and I also sing with understanding. So Paul is saying it's pointless for you to pray in another tongue. Pray and also understand what you are saying. Saka apana panotombodzi munhu wese ngaataure. Ukaona vanhu vanodzidzisa kuti munhu wese ngaataure neimwe ndimi vanhu vari kutaura zvekumba kwavo. It's not biblical. It's not. If you want to pray in another tongue, it's fine if you understand it. Hazvina kana problem. Pray that you also interpret. Pray also that you understand what you are saying. That's what Paul is saying. But vamwe vanhu vanogona kunge vasiri kunzwa kuti ruri chii. Iwo kana uchizinzwa hazvina problem. Unonamata naMwari wako muri tu. God understands all languages. Hapana language Mwari asinganzwi. You see now. Saka it's not a must yekuti munhu wese ngaataura nendimi. It's not true. Vari kuenda out kune vanhu vasinganzwi language yavo vanoperekedzwa nechipo chekutaura nendimi yeikoko. As simple as that. Kana takagara tiri mashona tese, there is no point in speaking in Chinese to a Shona congregation. Vasinganzwi kuti ndiri kuti kudii. That's what the Bible is teaching. So it's not a must that everyone must speak in other languages. It's not true. It's not biblical. Amen.